Alright, kofela yuti ndakanzwa kuti mai madzimai hanzvadzi yako, is it true? Yeah, madzimai hanzvadzi yangu. Blood. Yeah. Madzimai aikend. Zvikutodaro, ai, hanzvadzi yangu. Saka muri professional wakavadini? Ah, chipo chekuimba. Boys, unoona chii? Ah, mahwani Ini ndakazvinzwa ko. Chakabva changouya chega kwatiri. Eh, inini banditoti vari But professional. mambe collab. Havasweri vakatsoma naudai. Collab. eh. Collabo. Makuru inani? Na uyu namadzimai. Uyu namadzimai. Eh. Ah, makamboitei? Collabo so far takagadzira, but asati ari record. Ngo takutaure vafana vese vana hulengende. Eh. Vanana ulengende vapane. Eh, vafana. Bvunza resi. Hulengende vafana. Eh. Blood chete tatomugara nawo kuchitungwiza. Eh, vakambotudza. Gara nawo zvototi togara chakupfeka ndochakupfeka, chakudya ndochakudya chese. Ese hulengende. Junior Spraga. Madzimai ake ndiwawo. Libo, ah, tingoti ah, Don't worry. kuti chitimu chacho chese chiri kungoita kakupusha. Pusha izvezvi. Manje. Yeah, man. Ah, Mune one thing in common. Eh, but izvezvi manje, ah, nzira ndodzikuita kakusiyana manje. Chii chakuti? Umweni mwane brain yake ka. Chii chakuti? Mwane brain dzake dzemulundukwa, mwane dzacho dzamanje. Zvinondedzezvishaita zvinhu. Four. Wakuti ane brains emulundukwa ndiani? Ufunga ndiani? Aiwa, hapana kufunga. Unokufunga wewe. Ane brains emulundukwa. Ano warufunga ere ndikufunga. Eh. Ndiani warufunga ndikufunga. Ini ndikufunga kuti uri kufunga ulengende. Ah, Kuti ndiye ane brains dzemulundukwa. hapana. No, ulengende ane brain dzemangoma. Eh, Of course, ah, mulundukwa. ndechimangoma. Aiwa, But but chakuti sabatike dzemangoma. pushira kuti ibrain dzechi Andiwada. four. Aiwa, no, ini handidi kukrosana namaloti. Wane munhu wandotya ndiani? Eh. Ndotya maloti. Eh, maloti insistan yangu zvekudaro. Ah. Inini manje ndewangu, ndomufarira zvekutodaro, but handidi kucrossa malines naye. And how did Maloti contribute kumupushika kwemusic yenyu? Because after Cup Clash, vanhu vakambomhanya nemabhiza aita se aimhanya. But ndakaona kunge Maloti nesister yake Vaisimbisa. Vaisimbisa. Eh, Everything. ah, eh, hai, hanzvadzi dzangu zvekudaro. Eh, vanhu Eh, panakaiye kuti madedi, madedi. Ana chitema navo, eh, eh, ah, vanhu zvekuti. Kuitira kadhanzi kanonakiwa nakamaitamba. Ai, vanongofarira kuti vanhu Madedi, vanhu madedi, Inini yainakidza manje ka. Eh. Ndo yainzi presi yaita vane pressure. Eh, eh, Sarutsamisa pressure. But munova maplans ekuzomboita Eh. kana chicken namalot? Ah, Maloti. Vanoda kurova mangoma kazvitoda katoipa. Ndakashasmika kamuta. Ndakashamisika, ndakashasmika. Shasmika. Kurova mangoma ngadai here? Eh, Aiwa, vari kuvhura hombe. Iwe, Ava kurova masista. After interview yaya yana Maloti, ndakabva ndasangana naSekalazi. Hani Maloti vanga vatiudza kuti Eh, Sekalazi. Exactly. Sekalazi ndingomuona ndichiti, "Ah, ndandiona Maloti nhasi," zvikanzi, "Eh, ndine collabo naye." Eh, ah, Maloti akaipa. Akaipa. Zvekuti ah, vakaita zvekutamba unomhanya. Line racho rakurava vanyasorwa line ripapo redhanso. Rakuimba Kana dhanso. Ndomalines edhanso anoimba. Mabars. Apa chirowa ro. Eh, ndodhanso. Hure Ah, muchama. but amana chimboita collab namai madzimai Aikend. Aikend, Aikend hatina chitema naye hanzvadzi yedu zvekudaro, Aikend. Eh, but ona zvinoitika, inzwa madedido. Madedido, ukuona chii? Kana inini ndichinakirwa newe inini, aiziya, ndinofanira kuisa paplatform pangu. Wotaura nevanhu, vanogona. Macollab ayo afanozowanda wanda. Akwete kuwanda wanda. Amadedi ako. Four. Zvaunotaura asi kutowirirana nazvo. Haasi kuwirirana nazo. Kuwirirana nazvo, but macollab acho ndakazowanda wanda. Munhu wose muna chi towirirana navanhu vakawanda isusu vanoimba izi. Vese vava vanoimba totoziyana navo, vana Maloti, madzimai, vese vasikana vese vanoimba naRoxy, ana nani vese vanoimba. Ndoziyana navo. Saka manje ukazoda kuti uyu ndewangu, uyu ndakumba collab, uyu futi ndewangu ndakumba, wakutoita collab nemunhu wese. Vanenge vawanda. So Ah, zvopera chii chinoita zvakubhowa. kuti pazonzi apa pakakodzera kuitwa collab? Ah, pane pakuzira collab nina kuona kuti inini fanenge inini zvangu. Ndichaziva kuti munhu style yake, maimbiro ake, eze anoimba sei. Alright. Fanenge munhu anenge madzimai aya. Ini ndichigadzira collab namadzimai, ndogadzira song yakaita yekuti inini ndofanira kumuimbisa kana chorus, ini ndichiimba mavhesi. Alright. Kutepe song yandogadzira namadzimai. Alright. Iri song futi kana kuti yenhamo namo. Unoimba kana zvemafaro nemadzimai. Kana zvekutoti ndiri kutotambura, nhamo yakandirova. Kana zvekutoti kana kuti Mwari alright namadzimai. Ndiri mangoma Vakomana ndofanira. vari connect ava. Because tarisa collabo ramadzimai naJah Signal. Maisiya. Munyatsoona kuti Tuchi. Zvakaewa. Tuchi. Nekare inopoterewa namai madzimai andike. Maisiya. Vakazoimba song inenge inhamo, song yegospel, zvinobuda. Maisiya. Kunoti vaimba mani madzimai vekuti kuti mangoma, inini ndakadaiyo, inini woze kuti futi Kana kuti ende tsatu inini tsatu ndomhanyira uku futi, inini ndovera kunge chakati. Ngoti tsatu tsatu. Aiwa. Alright. Aiwa. Then I'm interested to know kuti kupatsurana kwamamuchiita uku, mangoma aya, munhu anouya nesong yake, uyo ane song yake, toti guys, iwe unoteerera uyu ukreme, kana kuti munotongonakirwa neart remumwe? Because uyo, it seems as if iwe uyo anoziva mangoma ako zvikudaro, iwe unoziva mangoma ake zvikudaro. Ah, uyu panenge achitoimba pepene chitunzwa. Alright. Angoimba songa one, ha, panozoipa pechituni enda kutoimbawo. Yeah, four. Maisiya.